Mozambique's president openly humiliates Mnangagwa over dangers of third term. Zvachizoendwa manje muri Zimbabwe tochiona kuti aiwa the Greek show iyayo ichizotadza kupera mushe nokuda kwokuti aiwa pane mashoko anotaurwa naFilipe Nyusi anokotewa panapa. Toona mutungamiri wenyika urega kuzvifarira. Sanapinda mashoko anobuda nyuko pana munodiwa kusubscribe olike woturn on the bell icon. Tikuita muzimu aimonywa muchinzi. Mashoko anotaurwa naFilipe Nyusi anyora chiti myself I will not run in the upcoming election this year. Mozambique's President Filipe Nyusi announces as Emerson Mnangagwa turns his face and his wife Auxilia scratches her face. Panopisa muri Zimbabwe toona kuti aiwa mutungamiri wenyika according to the video anooneka kuti aiwa haana kuzvifarira, aiwa anotena his face away. Aiwa toona kuti Auxilia obva scratcha face yake. Tipinda panapa nevakomana vanokomera vanyora vachiti Zimbabwe is facing a period of economic uncertainty and potential crisis. Emerson Mnangagwa defies constitutional term limits and refuses to step down after completing his 2 presidential terms in 2023. Despite widespread calls for change and adherence to democratic principles, Mnangagwa is shown to sign of relinquishing power, raising concerns about the future stability of Zimbabwe's fragile economy. Ndomashoko atiri kuona panapa kuti aiwa Filipe Nyusi panapa anouya achihumiliata mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Zvatoona kuti haana kuzvifarira speech yakataura ipapo yekuti aiwa handizoda kurana for the third term. Tona nyangwe naAuxilia. Tona the most concerning issue inyaya nayo yekuti vanhu vegara munyika yeZimbabwe vari kuti aiwa ikonomi yeZimbabwe iri kudhakiswa nekuda kwakomana with the ruling party. So we no longer want them. Tangoda vamwe vanhu vambopinda nokuda kwokuti aiwa this is coming worse. This issue inofanira kuadresiwa. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.